ngati ndizvozvo zvamurikutaura, asi kuti vabereki vangu vanenge vainyanywo kuda mubata wavo. Ndine kakawanda ndichitoendawo pavari nditi inini zvemba iyi zvakundiremera pamusoro pekurwiswa nemumwe wangu tigere mumba medu. Ndikati hazvirevi kuti murume wangu handimudi, ndinomuda zvekuti, asi pakundirwisa ndopakundiremera. Ona iye zvino pandava taurisai pamusoro idari ndingati ndakauya mudanmu kuzomangara nyaya pamusoro pemukwasha wangu wewestfield. Nyaya ndakamhangara inyaya yekuti akandidaidza kumba akati ndasvika kumba kwake takagara kwangu baba munoziva here kuti mwana wanyakuda kundiuraya sei ndobva tataura ndobva tawirana ndobva anafike chituro zvikanzi baba anyaya kutaura ine makuva mwana wanyanda undiuraya nyaya iyo yangonzi mwana wanyanda undiuraya mukuwasha kudedzai kumba kwenyu mopapa imimi moenda kumba kwake ndokaunoswa chikutaurira izvo ndaisvika kwandozama vakanisa semunhu aida kuti vana varambe vakadi vakagara. Kechitatu akabva atuma mwana wangu pedro ndikanzi itsana kana masvika vamudze baba kuti atete wenyu arida kundiuraya. Saka ndazoona nyaya ndakabva ndati ambozama kureva kuti kudi ndakafona ndikambobvunza tikanzi handiyo nyaya dzakare dzodziya ndobva ndangonyarara. Saka ndati garei ndakabva ndaona mwana wangu akufonwa mwana wanyari kuchipatara ari kurwara. Ndaenda kuchipatara ndaifunga kuti pamwe urwere hunobatawo munhu wamwana. Ndakasvika ndikaona mwana ziso rakazvinja waita sei ndakarohwa mukwasha chii ndinokuwana nyaya yekunotaka tinozowana nguva yekutsanangurirana inini mwoyo wangu wanga watorosvika. Saka padaro futi ndakambosiya nyaya ndikati pamwe zvichapera. Ndakabva ndaona mwana uya kumba kwangu ari kumhanya sekuru ndasiya mai nababa vamba vakakonana ndamhanya kuporisa. Chii ndaimuzvikuchaitinga handitomuziva pamwekupopiridzana kuda kutorovana. Saka inini seshoko rimwe ndaenda mugamuchira kunhu kwacho achitaura pamusoro pevana ndiripo. Akadzinga vana vaviri ngati vaigara pamba pake muzukuru mumwe wake nemwana womukadzi wake mukuru. Hatima ndichadi kukuona panapa ndimunenge muchidi munotipesanisa ndikati apamuda nyaya yedu yagadzikana. Saka akati iwowo wechitatu wasara ndichakuendesa kuchikoro mberero ega usingati ega uchida kana wandinetsa handiona zvandoita uri mwana wangu. Saka ndikati anokukwacha zvinhu kuita mangwana zvinozoita sekuti pamwe kudzingira vana ava kuti uponde mai avo netaura nyaya dzekuvapa mudzima wako newe asi ndisunungura kuti unokwanisa kugara zvakanaka. Pamwe vana vaingaita dhifensi yamai avo pamba pano pako ndobva ndasiya nyaya yakadaro. Saka ndinongoti nepadiki ndo nyaya ndakavanayo ngati nyaya kana aizo makauya nenyaya kudaro. Ndakauya nenyaya yekunzi mwana wangu anoda kuuraya murume. Saka ndinoda kunzwisisa pamusoro pekuuraya kwaanoda kuita murume kuti anoda kuuraya nenzira iyi. Iyo nyaya yakazokusunungudzai kuti totini kwamambotinzwa kuti zvaka zvakamira sei ari kuzvizvikwacho nyaya dzamunotaurirana dzinosvika murepotu dzozosvika kumubereki wemunhu nyaya yavari kuti ndazouya kudare ndinyatonzwa kuti mukwasha kana kuti mwana wangu ada kuuraya akambouraya nenzira dzii. Taurisei. Tinotenda mama pamusoro ndingati koshi pakabuda nhau yekuti izosvikawo maoko ana baba yanga iri nhau yekuti ndaishanda ndiri kunzvimbo yeGolden Poppy
Ndobva paitawo dambudziko rakaitika mudzimai wangu nobva atiza ndokugolden court akaenda kumusha kweimwe n'anga yanga iri kumavura. Iye handizivi kuti akaenda achitsvaga rubatsiro rwerudzi, asi asvika ikoko unoratidza kuti n'anga yaya yakazondifonera ini yoti mudzimai wako wandibhadhara mari yekuti ndikubayo 120 days. Inova nyaya yakandirwadza zvokuti semunhu wakati nguva yandakaenda kunoroora kuvakarahwa vangu handina vatete kana mbuya vandakanga ndinavo ipapo vandakauriswa. Yakava nyaya yokuti ndiri munhu aingoyanana natezvara vake mune zvakanaka tikati hatisina dambudziko. Saka ndakangoidzorera zvomuoko anatezvara ndobva ndati vana baba zokumbirawo mbokwira musvike musha mangu maimba. Ndokubva ndavazivisa nyaya iriko. Ndavazivisa vakatiyananisa, asi nzira yavakatiyananisa nayo vakanditi mukwasha watidanira nyaya dzomubhedroom mako toda $100 every. Iyi nyaya yandanga ndavadanira yokuti mwana wenyu waenda kunondibhadharira mari pan'anga kuti ndife haina kutongwa zvandakada. Sezvinei ndakangozvitambira ndobva ndati ndivana tezvaro kamwe vatoona kuti tinouraya musha womwana vatotsiurana zvafana. Ndakabva ndanyara ndokubva yapfuura yakadaro. Ndokubva tagara musi watazorovana dzakawanda pakati asi handidi kupedza kuwedari. Musi watazorovana adzimai vangu vakanditi iwe unoenda kubasa indinoita basa romushikashika parizvo pauri kuenda uko uri kuita zvemagirlfriends. Saka nhasi handisare pano ndoda kuonawo magirlfriends ako. Ndikati zvakanaka yamai. Nobva vapinda mumotokari takatenderera tese kekutanga tikatenderera tese kechipiri tava pechitatu takunopinda mudhorobha. Vadzimai vangu vakabudisa chinhu chavanga vainacho chaite bute kana mushonga handina chandaikwanisa kuziva kuti chii chakaitika. Ndobva vatanga kudira motokari sevanhu vakanga vabva kumba vachiwidzana mukutaura. Ndakangofunga kuti nyaya yekuti ndife yasvika. Ndobva ndaedza kuvatsiura kuti amai zvinhu zvamuri kuita hazvina kunaka, tinogona kufa tose munongoro yemoto kana kuuraisawo nevamwe vari munhu vasina mhaka. Pachinguva chokuti tiyanane nenzira yekutaura iyoyo vakajambira pasitiyeringi zvehasha. Ndobva ndakavarova neruoko rweruboshwe mukuedza kuzvidzivirira zvakanga zvakuitika. Saka ndadaro pane mudzimai ngati madzimai maviri vamwe vachona vakabva vapopota vakati munotiuraisa tisiyeiwo. Ndobva ndavasiya. Vamwe vachona ndakabva ndati mukandisiya honai zvikuitika amai vavhunduka zvokuti vakutoda kurasa mwana nepahwindo yemotokari. Saka hazvichaiti ndokumbirawo mundibatsire ndikwanise kunosvika pamapurisa. Ndakabva ndavabatawo zvokuti takatosvika ikokuya hembe dzabvaruka. Ava vakavabata vari kuseri ndakavabatawo ndirapa tikanosvika kumapurisa. Tasvika kumapurisa mapurisawo vakatiyananisa vakati aiwa amai mimi kana muchiti marohwa isai nyaya yenyu mudare. Amai vakati nandisoda kusungisa murume wangu. Ndikati havagoni kundisungisa nokuti varinyatsoziva mhosva yavo yavadi yavapara pamusoro pangu. Zvisinei tongoda kuti tiyananiswe tidzokere kumba kwedu. Ndokudzokera kwatakaita. Tasvika kumba vanatezvara vakandidaidza vakati vana magariro amuri kudai kukwana kunaka ndiri kudai kuno. Vati ndiri kudai kuno chifumi chemusi uwoyo kune mwana mukomana wandakarera ari wemudzimai ndakamurera kubva kaine 3 years kusvika pari zvino akadzidza kusvika form 6 akapasa zvakanaka. Wakafonegwa kubva kugokwe akauya a day after pamba akasvikondirova akauya aine paper spray akandispraya mumaziso. Ndakasvika kandudza kuti ndari muzoda kuuraya. Ndikati unondiuraya wakamira sai. Unondibvunza chokutanga akanditi magwirei nama. Ndikati unondibvunza nyaya yamai vako iwewe uri ani. Indanobvunza umwe kwete inini. Ndopakati unozoda ndokuuraya here mudhara. Ndikati hazvigona kana uchida kundiuraya tondiuraya izvizvi. Neshungu ndakasumuka pandakanga ndiri. Ndasumuka ipa pakavhandisa paper spray kumeso ndobva ndatoshoka. Ndobva tanga kundowana matombo. Ndakapukuta ziso rimwe chete ndobva radaira ndobva ndanonga badza ranga riri papo ndikamudzingirira kusvika abuda. Nyaya yakanga yaita kugwana natezvara ini ndakanga ndava munhu ari padambudziko. Ndikati baba handichakwanisa kuti ndisvike ikoko kunoda kupondwa nemwana. Saka mutombondimirirawo ndimbokwanisa kurapiwa nokurapisa mudzimai wangu. Ndingati muchidimbu ndomafambiro akaita ino. So tirikuti isusu baba vakunza kudaro kuti vazive kuti kana muchiti madzimai vangu vari
ndopavangada kuti mutikumbira kuti ndichitaura mashoko aya baba vachinzwa kuti nyaya yangu yandikutaura ndeyekuti mudzimai wenyu makafonerwa nen'anga yavakabhadhara. Kufonerwa n'anga yamuna kuiona masomero. Takazonosvikapo ndikuti nyaya idzi dzakayananiswa. Amai vaenda kun'anga iya akazonowana nyaya dzavakapirikirwa pamusoro penyaya idzodzo. Vonoziviswa nezveupenyu nechiraramo zvakanga zviri mberi zvisisinei maringe nenyaya idzi dzapera kuyananiswa. Chandiri kuitaurira kuti mukati dzakayananiswa iyo iri nyaya iri mudare, inyaya yakadro nyaya iri mudare. Baba havana kutaura zvepfuma muno mudare. Amene musiya mwana ndazvinzwisisa. Vari kutaura nyaya yekuti ndauya kuti ndizive kuti mukwasha kana achiti mwana wangu anoda kumuuraya. Anoda kumuuraya nenzira dziri. Pamatsanangura kuti ndakafonerwa nen'anga kwakaenda mudzimai wangu paura. Saka kureva kuti matsananguriro iwayo chete nekuti pana akakufonerayo achitsanangura kuti ndabhadharwa pano mari 120 yekuti ndikubara. Nzira yachona yekuuraya yachona kune imwe. Pane imwe nzira ere ungatsanangure nayo inodarika iyoyo. Saka chakatiudze baba kuti mapanzwa here pekuti mwana wenyu akaenda kun'anga yakanobhadhara $120 ikafonera munhu wacho nanzibaya. Vakazodzokera ikoko. Mune mamwe manzwiro ebaba mukuda kuti mutsanangurirwe nawo nyaya iyi anokunda atsanangurwa nemukwasha. Hanzi atsanangurwa ndomanzi. Asi pari kundinetsa ndepekudai. Mwana wangu ndiaenda kun'anga isingazikani mumusha nayo anotsvaka mushonga wekubaira murume. Pashure pazvo n'anga ichibva yatobata nhamba dzemurume arikuda kubaira nemukadzi ndokufona kuti uri kuda kubaira. Handisiziva kuti n'anga nhamba idzi yadziwana sei. Tinotambira dare pamusoro. N'anga ichinditsanangurira vanoti vadzimai vangu vakapinda padare. Vapinda padare vakapuhwa zai. Vachinzi vanondorova nezai amene kuti vaizonoshandisa sei. Asi vasvika pamusuo kunonzi zai riya rakadonha. Radonha zai riya n'anga ndokuchita pakati remei panoda kuti ndichimuita direct confrontation. Saka zvandava kuita iwe chindipa nhamba dzake. Pandinomufonera achidavira foni ndokusvika kunenge kuchita mushonga wangu. Anobva ndokutaura kwayaita. Aiyo, asati kusvika kuna mai. Mai havasinohaya mai. Vakateerera tichazosvika pavano. Tungati bakova zvinzwa kuti varozvinzwa here baba nemukwasha. Zvinotaura kukwasha. Mapambiro akaita nyaya yacho. Pamatsananguriro avo ndinomanzi. Saka zvauda iye akaenda kuti chokwadi here kuti akapa n'anga nhamba dzavo. Ndinzwisisiwo kana akaenda akapa n'anga nhamba dzavo toziva shuwa akadii. Amai. Chiudzei chimiro chakaita nyaya iyi. Musaraenda. Inini handina kumboenda kun'anga. Kutotaurawo nen'anga yakanga yauya nayo baba kangu kuti ndagadzirisa zvokumaini kwedu. Hatina kumbotaura navo kusvika parufu. Asi chakaitika kuti baba vazosvika pakuti vachinenera n'anga iyi. Baba vakatora girlfriend yavo vachiwirirana nen'anga iyoyo mushure mokunge vauya nayo pamba.
ndokunogara ikoko kun'anga iyoyo negirlfriend iyoyo. Vagara ikoko vanenge vakanopokana panyaya dzemari, nokuti n'anga inenge yaida mari dzakawanda, vachigara ikoko nemukadzi. Ini ndichitogara kuno kumba nevana tichitochema. Vakonana kuya ndopa vakadzoka. Vadzoka ndopa vakatanga kuti n'anga iyaya ishiti. Yakazenge yandipa mushonga ndokutipa munhu wandaigara naye mushonga. Ndinoona kuti ndiwe uri muroyi kete. Nekuti pese pandinonyenga mukadzi, ukangomuziva unotirambanisa. Pese pandanyenga ukamuziva unondirambanisa, ndipo ndakati sei muchidaro ndokurambanisa sei pakuti ndisipe kuona. Zvikanzi ndokuziva nekuti pane musikana wandanyenga. Tangodanana zve2 days. Akadzoka mangwana akati handichakudi soko nekuti mukadzi wako ndaroti akakuisa runyoka. Ndikati ngandibvisewo hake ipapo. Pada makanyenga munhu angane munhu wake, asi angava nenzira dzekuti murambane. Ava ndipo vakaramba vachiti uri muroyi, ndozviziva. Haiwa uri muroyi chaiyo, uda kutondiuraya. Vakatofona kuhama dzavo vakati mukaona ndafa munorana ndatondiuraya. Saka nyaya yeuroyi yakaramba ichiita sei inokwira. Iniwo handina kumbokwanisa kuudza vabereki vangu kuti ndiri kunzi ndiri muroyi. Ndaingoti semunhu kutaura akagumbuka seumwe wangu, padati tinokonana towirirana mangwana, anozoonana sei nanachirwa. Akatombondityora gumbo pamusoro pekurwidzana negirlfriend ranga anyenga ari panext door pandaigara kuDRC uko. Handina kuudza vabereki vangu, ndakanyarara. Iye mukwasha ndobva azodedza tezvara ega, ndobva ataura kuti mwana wenyu muroyi. Unonzirwa mai vana. Ndobvati tsano mwana wenyu muroyi. Akatanga kudana vese vana vangu vese vakauya. Ndikanzi mwana wenyu inini ndikuda kuroora mumwe mukadzi asi ari kuramba. Saka akutsvaga nzira yekuda kundiurayira mukadzi iyeye. Ndopakanzi nana bhuku rangu mukwasha. Nyaya yawatichiedzera iyi haisi yedu. Unofanira kutobhadhara. Ndichabhadhara kana ndawana mari yacho havana kubhadhara. Zvikanzi inyaya dzemubhedroom, unofanira kuudza mwana uyu anana tete vake, anana mbuya vake. Vawaifanira kunanga kana vana sisi vake. Ndati alright. Ndobva dzapfuura. Tagara. Vari kuratidza kuti vane mudzimai wavari kugara naye parizvo. Saka vachigara ikoko, vakangobva ikoko vakatogumbuka. Ini ndakatogara, ndobva vangosvika vachitopopota. Tikanzi uri muroyi. Ndakambokuudza futi paya kuti uri muroyi. Uda kundiuraya. Mweya wako ndokutoti ndivigwe, uda kuti ndibheuke nemota. Chaunobwira nevanhu vandenge ndanyenga chii? Ndikati mhosva ndeyei ina nhambozvitorerawo mukutotsamwa. Ndakangoti inyaya ndobva ndatoseka. Ndikati asi marambwa here kwamabva? Marambiwa here? Ndakatonzwa chibhakera chatorika. Kunyaya yei ndikanzwa chimwe chatorika. Ndopandakagumira kuziva nokuti ndakanga ndatofenda ndakubuda mututu. Ava vaona ndadaro ndope vakanditakura ndokundiisa mumota ndobva vaenda neni kupolisi. Inoti ndakandopepuka ndaakupolisi. Mapurisa ndoko vakabvunza kuti kwenyaya yei? Ini kuti nditaure ndaive semunhu airwadziwa ndichitongochema ndikirwadziwa nezvazvaitika. Tikandi nyaya yanga itori siriyasi yekutosvika pakurohwa, kusvika pakukuvara kudai. Tikanzi mai tosunga here baba? Ndikati ini zvokuti ndivasungise. Ivo vauya neni kuno kupolisi ndo vari kuziva nhau yacho iripo, handigoni kuvasungisa. Asi chandoda kungoziva ndechekuti vandiroverei kusvika pakukuvara kudai. Saka nguva iyoyo ndanda kutokundikana futi kupolisi ko. Ndipo vakati nyaya yenyu iyi chitanga mamhanyisa munhu kuchipatara. Kana munhu achinge apora tozodzoka. Ava ndipo vakangotorana nemupurisa uya ndobva vaenda. Pavakaenda ndobva vangoenda vakaita ikoko ndobva vadzoka. Mene kuti vaitaurirana zvipi. Tikanzi mhanyai nemunhu kuchipatara baba. Kana mabva kuchipatara moenda kumba. Yekuti mozodzoka iye haina kuzotaura.
ndobva taenda kuchipatara. Taenda kuchipatara ndobva ndarapiwa, ndakatoiswa pamadhiripi nekubaiwa mainjeksheni ndandisingachatokwanisi nokuti ropa ndaibhilidha ropa rakawanda. Ndobva tadzoka kumba nokuti vakaita zvepuraivheti. Tadzoka kumba ndopavakasvika paya mangwana acho ava vakatobuda makuseni. Ini handina kutenge ndakatombobatwa ndaiti ndichazovabvunza mushure mekunge ndavaraiti kuti ko nyaya yemaindirovera yaive yei, ndinokwanisa kuvabvunza. Ndobva vabuda kuseni, vabuda paya ndakasara ini ndine bp ndobva itotanga kukwira. Saka ndakutonzwa kuti handakupera ndobva ndati kumwana fonera ajendi vadzoke izvozvo ndimhanye kuchipatara. Ava vachidzoka vachingosvika pamba, mwana wangu mukomana achisvika anga akatogara pandiri. Saka vachitosvika vakanzwa mukomana achibvunza kuti kumarwara kudai pakanaka here, kochii? Ndanda kundikana ndichitsva ndichirutsa uku ndichibhilidha. Saka ndaisatogona kana kutaura naye. Ava ndopavakati uri kuvabvunza izvozvo mukadzi wako, mudzimai wako wanobvunza izvozvo? Mwana ndopakati kana mudhani urikuda kunzwisisa handi mukembere vari kurwara here, zvandibva ipapo. Uyu ndopakati sumu zvatirumbidza kubva ipapo. Ati sumu iniwo semunhu anga akarara handina chandakaona kuti vakazomhanyisana zvekusvika pakukuvadzana here kana pakurovana sei. Ini ndakatozoti kumukomana mudiki, fonera vana sekuru vona baba vako vatondiramwa undinisa kuchipatara, ini handichakwanisi ndogona kufira pano. Ndopakafonera vana sekuru ndobva vahaya mota. Vakati tivamhanyisa kuchipatara, ndobva ndasvika kuchipatara ndobva ndapiwa mabhedhi. Ndapiwa mabhedhi ava ndopavakatevera kuchipatara ndobva vati ndamusungisa mwana wako anditema nechidhini. Handina chandakakwanisawo kupindura semunhu airwadzikana. Vazondiudza futi kumazuva arodoka ndandava nani ndakukwanisa kutaura. Ndoko ndakati mwana akanganisa kana adaro. Zvikanzi nemapurisa acho mastupidi vamusunungura ini ndisati ndati adii asunungurwa. Ndada kuti arohwe zvokuti handina chandakakwanisawo kutaura. Ndobva ndangonyarara, ndobva tagara. Mangwana acho ndopakazobuya vana sekuru kuchipatara vondiona ranga rava zuva rechitu ndiri muchipatara. Ndopavakabatikanawo vadaro tagara-gara. Vakafonera hanzvadzi yangu, ini ndatoenda kuchecha ndisiuziva kuti pane nyaya yavanayo baba. Vanga vagara vane nhau yavanga vataura kuti inini ndikutoda imwe imba yekuisa mudzimai wangu yekugara. Ndikati dzandakashanda inini hazvidii, hazviite munototsvaga ini. Ndobva vafonera hanzvadzi yangu zvikanzi uyai kuno. Saka ndakatowana ava varipo ndikubva kuchecha. Ndakutodaniwawo paya ndasvika ndagara zvikanzi tadanira tsano kuti tisheyane zvinhu. Tisheyane zvinhu kwakanaka. Ndobva ndatoramba ndikati ini zvinhu zvekusheyana zvinhu hangu ndisingazivi nyaya yekuisa zvinhu handikwanisi. Imi ndingatodzidzana venyu kuti muda kusheyana zvinhu nokuti zvaita sei. Zvikanzi pane noisi panogara vanhu vachingorwisana vachingodii. Saka ndati tisheyane zvinhu umwe nomumwe ambogara ega. Ndikati kana ari mafungiro avo avaita haanamboipa. Ngavaite sekufunga kwavo vasheye zvavari kuda zvacho. Ndobva vati taura kuti uri kudei. Ndikati aiwa ini handina chandotaura chandiri kuda, imi ndinoda kusheya. Taurai kungoti tora chakati nechakati ndozvandafunga kusheya. Toenda kunoitiwa mapepa, tonoita mapepa ekuti mandipawo zvamandipa padai ndozvandaishandirawo pano. Ndobva vaona kuti nyaya yarema ndobva vangovatseka vakungoikata-kata nyaya iya. Saka ndipo vakati handaitsana ndingavinge pano here kuti muzosheyana zvinhu muzorambana pameso pangu nenyaya isinganzwisisi kuti nyaya yacho yakabva kupi. Ndobva vangotaurirana zvikangopfuura ndobva vadzokera tsana ndobva tasara. Panguva vakabva kwavakabva vachivava vakosvika vakatosvika ndikati maswera zonda ndangoziva kuti mutemo wavo vanogona kuya na1 kana na2 pavangofungira kudzoka kwavanenge vari nepavanodi pavanouya. Maswera ndakatora maswera zvokuti chicho ndikati asi chishona muchachinzwisisi zvandiri mundevere.
ndikati manje nendevera ndigoni ndikati inini ndevera ndigoni mungatondiudzewo kuti ndoita sei kuti ndikuswedezei vantu vakajaidziwa serei iwewe kutuma mwana wako kuti andirove yatotanga nyaya ndoda kurova zvekuti mwana wako chanomuudza kuti hazvitauriwe ndikati ko ndakamuona kuti mwana anga asiri kuno ini ndakangokuvara ndaenda muchipatara zvisina kana fungidziro ko ndakamuudzawo mwana nditori suppose kumusura kana akakurovai pandichamuona iye zvino hava vakavava vakasvikira pakupopota kuti inini ndine n'anga yangu yekuti ndikangoinongedzera kuti unogarapo unonzani inokuuraya nguva diki saka mwana wako newe mukutoenda muvhu izvi handisi kutamba ndopandikabatikana ndobva ndatora foni yangu ndikati ndakufonera baba nyaya dzenyu dzawanda iye zvino ndiri kurwara ndisati ndapora kundirova kwamakaita ndobva ndarekodha foni saka ivo vakazviona kati uri kurekodha foni kandikati kana ndotofonera baba bva vaenderera mberi nekupopota iwe nemwana wako nana baba vako munoenda muvhu mese vachivava paindakavarekodha pafoni ndobva vazonyatsonzwisisa kuti foni yakarekodhiwa ndobva vati ndipe foni ndobva ndati haya foni handina ndipe foni ndakona zvikomba zvako zvemufoni momo ndikati ndaikanda panze nepahwindo vabuda unotsvaga foni iya panze nepahwindo ndobva ndaisa foni iya pachidege ndobva ndaigarira saka pavaindidhonza vachindirwisa vachiti foni ndandakaigara saka vaingoti vakandidhonza pavari kundidhonzera ikoko ndokuri kwendione foni yangorekodiwa kudaro vachivava ndobva vatanga kuita zvekundirwisa vakatoshomora dhore pushing train vaya naro ndikandida kuuraya nhasi banga chairo ndinoda kutopisa da kuuraya saka ini sekuziva kuti umwe wangu zveshuwa kana agumuka kundaroende unofa shuwa akatanga kuombera ndidagererewo ndinzwiriwo tsitsi ndaitsvagawo difendi kuti ndizowanawo chekutaura wanyanya kundirwisa mazuva akawanda ndakutootya kugara pano vati vatipaya okuita zvekutamba saka mwana akambozama kuti apinde saka ndikuziva kuti ndikati baba zvamuri kuita vanorova kubva kumuna mai nevana zvese mwana akabva angobuda mumba ari bhoza ndokunanga kupolisi mapurisa ndopa akabva afona nguva yezvikanzviri sokuti kudai polisi nemudzimai wenyu tanzwa kuti muita noise dairi kuuya ndobva taenda kupolisi kuya ndiye akatovawo mwari wangu zveshukuru akasvika kupolisi kuya ndobva tawana pana umwe mukadzi wekupurisa ndobva ati imimi soko manyanya munoyorwisa mukadzi kumba kana marwisa mukadzi kumba moya kunongo moti handichamudi mukadzi uyu ndoda kutosheya zvinhu moinda mosvika mogara motanga futi kurwisa mukadzi nhasi handitongi nyaya dzako unoenda kukoti saka pane mupurisa wechirume anga aripo akamitisa hanzvadzi yavo ndopakati handitezvara vangwa ndobva vatorana ndokubuda ndokuenda ndokunoshaurira ndokudzoka amboya vana vadiki vamunavo tauriranai endai kumba munogara zvakanaka ndikati aiwa ina handina chekumusungisireni ini chandangokumbira ndechekuti nguva yareba murume wangu achindirwisa ndiri kudo kuti ndiende kumba kuvabereki vangu kumbonozorora ava ndobva mupurisa yangu aiwa endai munogadzirisana mutaurirana kana maona makuda izvezvo munoenda kukoti munotaurirana mosheyana zvinhu zvopera zvakadaro ndobva ndangonyararawo ndangosvikaumba ndikazvigarirawo ndobva ndangonyarara vana vese vana vaenda panda hapana akarara pamba nokuti vaitotya kuti baba vakadzoka pano hapana chakanaka varara mumaraini yairapa mukadzi wanhoroondo kutaura naamai kutaura patanga tiri kuda kuti tibatsirike nepedho baba ndovauya nezindeti baba vauya nenyaya vari kutsvaga mashoko ekuti washa ari kuti ye mwana wangu atakuudza
Then mukuwasha akudidza pachena kuti panotori nen'anga handiti yakatifonera ichitaura kuti mwana wenyu akabhadhara mari 120 yekuti ndoda kubaya murume wako ndobva wapuwa zai zvese izvozvo watiri kuda kuti anzwe nyaya ndevava animowa saka munotata kutovata tiita kunyara kuzoexposwa nezvinhu kwatete tinotorara seromustori handiti kuibvuma kuti itsanangurike kuti vanhu vari pamberi pedu handiti pasasare umwe achiti pakati hana kupanzwisisa. Then ini daida kusvika pekuti tizvise n'anga inenge yatadza basa here paine zenge yakungoomoka nokuti kuti uite mushonga wekuti wapuwa mushonga wokuuraya munhu hazvizvi kukanira nazvo kuti uti iwewe munhu wako auya pano achida mushonga wokuti ndikuuraye kutsvaga mari kwen'anga kuti inenge ine ruzivo rokuti munhu watidhira nayo akamira sei pakutora nyaya dzekumaini nekudini dina vaenda vanogara nomwe mukadzi kun'anga ikoko kana iriyo n'anga yacho n'anga yakuda zvekutoda mari pane munhu wekuuza kuti munhu ari panapa anayo mari saka itanga tichida kuti vanhu vari pamberi pedu mune vana vakamira sei amai nemunhu vakamira sei vakomana 2 vasikana vane mwana wenyu wavakarera zvinoratidza rudo izvozvo nekuenda kuchikoro nekutopasa kuchikoro ndiye hakunouya mumusha manje mwana uya futi nyange mukanzi matadzirana zvakaita sei haana right yekuti azorwa nababa maona but ivo baba vanofanira kugara vachiziva kuti vana ndingakuti vana vese zvavo havadi kuti baba vagare vachishungurudzana namai vavo akave mwana mukomana akave mwana musikana havadi vana kuti vana baba namai vagare vachishungurudzana pavo saka pfungwa dzevana dzinongomanya pakuti baba vanorova mai nyange mai varivo vanorova baba handiti makwana saka paunokuvara iwe uri kurohwa nemukadzi kana uchirohwa mwana anongouya achingoti baba vari kurova chi mai handiti saka baba tibatsirei munyaya iyi matsanangurirwo ayaitwa nemukuwasha matsanangurirwo ayaitwa nemwana mabatsirika pano nyaya inondinetsa dai ndeyekuti batsirika kwacho handisi kunzwisisa kuti n'anga yapiwa mari yekuuraya munhu ndiyozve inotaurira munhu yakuda kuurayiwa kuti inotaura kana isina shaviro kuuraya vanhu inotaura n'anga tine vanhu vakauya munomu vanga vari munomu vanhu vada kupuwa 2000 US nemasola akanga ari pamusoro pemba nepropati nechii yapinda munomu zvodai vanhu vanyanga vari kuti vanga vakakwana mungadai manzwa esage story pano munhu akanzi mukadzi wachona tatouraya saka murume wako ndinaye pano $2000 yangu unayo here nevanhu vatumwa kutouraya munhu vanhu 200 munouraya handiti zvakaitika zvatotaura saka n'anga kazhinji dzepasi chigare ndozvadzaitoita saka maizoona kuti munhu ukaenda uchikuda kupengesa munhu yaipengesa iwe ukati uda kuuraya munhu nemhiko dzakadini anoisa mhiko pauri iwe chakaipa chotevera iwe muridzi wake saka uyo kana akapona ndandikungidzira kuti muchagudza kumwana wenyu neasikana nyaya yotorwa nemukuwasha ndiwo mumafambiro azvakaita nokuti muri kuratidza kuti imimiwo munotori munhu asina kumira zvakanaka
munoda chinhu chakanaka chiri kusaiti kwenyu chete chichitsanangurwa kusaiti kwenyu chakanakira imimi. But mwana wenyu aripo apo ndiye ari kutaurwa, nyaya ari kutaurwa. Imimi semubereki mubvunzei mwana wenyuwo, hatina mubvunzo pamamubvunza kuti kweyo nyaya iri kutaurwa pane nguva chaitizvo here. Nokuti muri mega makazvikundikana mukati regai tiende pameso pamambo. Isi tinoda kunzwa muchitaura kuti dai muri mega muchigadzirisa nyaya yakadai muchamenyi mungaigadzire here. Zvakanaka kudai. Chinoita kuti ndigova nemuvhunzo ndinenge ndakwanisa kunge ndaona uchapupu hwenyaya yekutaura nemunhu kuti uchapupu hwangu ndihwo sezvanzi zvavanga vaitaura kuti ainetsana zvikanzi proof ifoni uchapupu huripo unokwanisa kubatika. Uyu uchapupu hwoti n'anga yakafona chinhu chimongotaurwa esei nemunhu dzaakazviitirwa. Asi inini ndikuda kunzwa kuti ichokwadi kuti n'anga yakafonera munhu. Ndizvo zvamungadai muri kutaura apa baba apa. Mukwasha tanzwa uyo achiti proof iripo mufoni. Handitika ko iwewe zvako nen'anga yakakufonera zviripo here? Mubvunzei. Ndinotenda ndandazvisiya ndichikudare. Ayo isusu hatibvunze mubvunzo yamunoda. Tinogona kuposa pamuri kuda. Ndimi mati muda kunzwa kuti nyaya yakakurayirwa mukwasha uyu nemwana wangu chii. Takupai mukana wekuti mumubvunze zvamusingagone kumubvunza muri bega. Zvakanaka. Yes. Zviri munzeve mukwasha. Ndinotenda pamusoro idai. Nawo payakaitika ndakadaidza madzitezvara angu nenzira yokuda kuti tigadziriswe mumba medu. Ndakavadaidza varipo vatatu. Tavadaidza varipo vatatu takagara mumba. Tagara mumba takaisa nhare kumunhu wakandipa nhare tose takagara. Akadaira ega kana muchindida ipapo ndizopupura uchapupu hwangu ndiuye ipapo. Handizivi kana vasina kupanzwa. Pamusoro idai. Ipapo inanga kwanza. Ndinotenda. Asi nhau yataurwa ndakakunda kuti kumukwasha wangu mukwasha tadii tambofamba titsvake kuti rufu rwuda kuuya kwauri kubva kumwana wangu ruri kufamba sei. Akanditeta tambisa tataura saizvozvo takagara ndati vana tezvara vangu vaivapo vari vatatu tikaisa nhare. N'anga ikati ndouya ipapo ndizopa uchapupu uzere kana vachiramba. Ndo pandiri kutaura kuti vana tezvara vangu vakachinja nyaya nokuti vakazonditi chimbotipaiwo mukana titaure nemwana wedu. Ndo pakaita kuti ini ndizongoti haizvirumi zvaitwa izvozvi zvakanaka nokuti pavakataura havana chavakandizivisa ini. Zvinhu zvine makore zvaitika. Asi kuti dambudziko raitika mumusha mangu inyaya yekuti mopoto irimo haisi kupera. Mukwasha akaroora here mumusha naye mundaraunda? Taurisai nokuti mukwasha kana anyanya kuteerera mazitezvara anoda kurohwa neshangu tichingounza roora reanhu. Nditi mudzimai akanetsa mumusha anosiyiswa mapirizi obereka. Ishangu dzese dzekungoti mai avo kana vakasununguka nhasi vari kuBotswana, mangwana kuMozambique, mangwana kuMalawi. No, vanoda kumbozorodzwa. Handiti kuronga kunenge kuchiita munhu tichigadzira mazuva tichifamba neupenyu tichienda. Ini ndandichifunga kuti baba, nyaya yamuinayo yakanaka. Vanhu vaviri ava mwari kupi. Hatigone kuvatevera. Mai mune makore mangani? Vanoti makaberekwa gore ripi? 1981. Makura. Hamusi munhu angaudzirwe kuti chinhu chakanaka ichi chakaipa ichi. Zvese chakanaka munotochiona kuti ichi chinhu chakaipa. Ndingati ndizvozvo zvamurikutaura. Asi kuti vabereki vangu vanenge vainyanya kuda mubata wangu.
ndine kakawanda ndichitoendopa vari nditi inini zvemba iyi zvakundiremera pamusoro pekurwiswa nemumwe wangu tigere mbamberi. Ndikati hazvirevi kuti murume wangu handimudi, ndinomuda zvekuti, asi pakundirwisa ndopakundiremera. Ona iye zvino pandava pandinoda kuti ndikubatsirei ndichibatsira nababa ndepekuti ukaona vana vakupinda mumaafezi amai nababa, zivai kuti papozisheni yamave iyoyo musatambirepo, umwe anoremara. Andimunondidzwa baba zvandikutaura. Ukamboona vana, ndine muzukuru wangu mwana wavatete vangu akadakara akaenda kumakuva achitaura nyaya yemwana wake. Sekuru haana kutiudza kuti zvakaitika zvii. Achinetsana naamai, mwana wake mukomana mukuru ndopapindira ameno zvaakaitwa, akafa achingoti varume haana kupadudza kusvikira afe muzukuru yeye. So vana zvavanoita, mukaona vakugona kuidentifya kugarisana kuri kuita baba naamai kwakaipa, siyai kuita zvinhu zvakadaro. Handiti pamunoona kamwana kachiti mukarara mumba nayo mai vakarara kamwana kakarara, munhu onoka panzva monzwa kachiti baba baba, pane munhu ari kunoka panze, kamwana ikako karumurei kurara nako mumba. Handi mapadzo kanoda kudini kuti kabve mumba imomo kakura kamunhu ikako. Handiti pane dzimwe nyaya dzedu dzemumba muchiti kakarara iko kakana kudini, ndo nyaya dzachona. Saka mukaona mwana akuti mazodai sei kuna mai, mai mazodai sei kuna baba, zivai kuti pastage yatari stage yekuti tinofanirwa kuchirarama tichiziva kuti tine maziso ari patiri anokwanisa kuona zviri pachena kuti chichiri wrong, ichi chakanaka. Handidi mapona iye zvino inguva yekuchibvunzana. Mai mwana, kukura kwatiri kuita, tarisaone mwana wedu akubasa, mwana wedu adai, mwana wedu adai. Patave apaka atichada kuti tisire vana madzunzo mumusha. Ngatichiendai kumadhara aya, kana kuti ngatichiendai kuna Natsanokuya timbonoona kuti zvii zvatingavaitire. Zvekusiya musha nezita rako munhu, be a gentleman, panyaya dzekunzi vana kana vasara vari voga mumusha, handiti avasare vachichema newe, avasare vachichema nani newe sababa wavo, avasare vachichema namai samai vavo. Muchiona baba namai vangu inini, gore rapo baba wangu, umwe mwana wanzvadzi yamai vangu akati amai vangu sembuya vakataura kuti Cyrus akanga aine chikwereti chemombe imwe chete yakanga yasara pakuroora. Handi mapanzo isu takatoroora vakadzi vedu ipapo. Ndakavati sekuru 1983 tiri kumba kwenyu uko, mbuya venyu vamuri kutaura, baba mukuru vangu vachiumbe vakabata mombe pawaya pachida kurohwa guva rababa venyu. Mombe yakabviswa ipapo, yakanga yakabatwa navakore, yakanga iri yabviswa nani. Mashoko akataurwa nambuya venyu vakati chii? Hapana akataura, vatatakaita tuwa pane twakadaro. Handiti ndo nyaya dzatinotarisira kuti pamuri iye zvino ushamwari hwenyu ngahuchitanga. Muri kutambisa time mukafungidzira kuti muchiri kuonekwa panze apo nevakadzi, muchiri kuverengwa kunzi mudharane maru nevanhu vasiri mudzimai wenyu nevana venyu, hapana kwatiri kuenda.
mari yenyu ndeyenyini nemhuri yenyu. Mukafunga kubatsira wamafunga kubatsira zvinowanikwa sevanhurume, but tisingatoda kuzikanwa pazviri. Kana ari mudzimai wamunoda kutora nhasi, mudzimai iyeye munoda kumusiyira nhamo. Kana ari munhu ane njere dzinoshanda, yenyu mari iye zvino ndeyekudya chose chamunofunga kuti dai ndakandadya ichi, dai ndandadya ichi. Naadzimai venyu kutenga malonipopu anokunzwa ndevazukuru maswiti chaiwo, wosvika kuti nhasi ndafunga kuti umbodya, nhasi ndafunga kuti umbodya izvi. Ndo nyaya inoita kuti mazuva edu ekuchirarama tirarame tizorodzwe naMwari tisina mhosva dzakapara. Ichi chikumbiro chandiri kukupai. Mashoko angu mazhinji hawanzowira pasi. Handiti makora. Hatidi vanhu vanochema parufu sevanhukadzi. Handiti mapanzo. Unochema semunhukadzi, vanhu vochaya kuti rudo here rokuti apirwa nemukadzi kana kuti akufunga kuti zvinopaya. Hatidi zvinhu zvakadaro. Tinoda kuti kana munhu uchinzi wasiya wapeta mukadzi wako wamuisa mumota, autsvage kuti foni ndiani wondofonera kupotera chero wabata. Vana baba ndo nyaya ndasangana nayo. Vatete vaenyu vakusina kwazvikushema. Avatore 2 hours vasati vasvika kuzokunyaradza kuti mukwasha zvodambudziko rasangana nayo. 2 minutes mosara muchiteera ida kumhanya kupanokurukura nemukwasha. Ndo chinhu chakanaka kuchivanhu. Handiti makora. Endinamatirai kuparadzaniswa nerufu nemadzimai enyu. Kwete kuti musekwe nembwa mukufamba mustriti umwe igayo chiti hakuna chinhu chinorwadza kuti unzi imbwa nembwa. Handiti mapana. Huku inofanira kuti iti imbwa iyo nokuti iyo ihuku. Handiti mapana. Kwete imbwa iti kune imwe imbwa. Ukaona wadaro watukwa zvisingaiti. Saka ngakupedza dare riseningi baba. Ngatiregei kupinda munyaya dzevakuwacha tisina dzidziso mavanhu. Mukuwacha kana iri hanzvadzi yangu usingachari. Handiti mangwana anouya wakabereka musha mangu nehanzvadzi yangu. Ukama hwako neni haupe hwakapera. Kana wafunga kushunduruka pandiri, shunduruka zvakanaka. Ndinokutora sehanzvadzi yangu. Position yandinoisa hanzvadzi yangu ndo position yandinokuisa, because iwewe ndiwe murume abereka nehanzvadzi yangu. Vazukuru vandikudada navo ndikadzivereka vazukuru ndivako handivasiye ndotovaverenga. Handiti? Saka dai mabatana kana mafunga kuparadzana kuti zvakadii zvakanaka, nokuti mangwana aripo. Handiti mawana. Asi ndisati ndadini mukwasha, chimbotarisa bepa rako. Handiti ka ndiri kuda jeredzwa rako. Ndo mashoko avatezvaro iwayo. Ndiri kuda chii? Jeredzwa rako. Ndo pandani chikukumbira. Saka manzwa ndabvunza kuti mukwasha uyu akaroora. Ndondoda kumupa shamhu izvozvi muno, kwete kukuunzai kudare kuzogara mudare muchitongwa nenyaya dzakadai. Hadzisi dzenyu. Dzenyu ndedzejeredzwa nemukwasha. Uyu arapa kwete ari kupi. Saka ndandiri kuda kuti panhingi pamapepa enyu eroora, mukwasha akaroora kusvika papi? Akasarira kudanga. Makamuchacha mupenganidze danga. 6. Handiti ndoda kuti akupei imwe chete mu21 days kubva nhasi. Handimonidzo zvandiri kutaura. Ndo machara andinoda mumwe wavo avatezvara. Vatete vakamhanya kwamuri kuzotaura nyaya yekumba kwavo, vanoziva kuti nyaya yoda kutaurika panapa haipere zvakanaka. Baba vako mhanya kuzotaura pfuma yavo. Shamari unonikuwadzisa. Vakazodini?
vanhu vaviri avo ngativakei ukama hwavo. Kana paine chimwe chinhu chatinofunga semhuri kuti maybe panodaro pane ichi neichi chingangokanganisa mhuri yangu kugara zvakanaka, ngatipindei ipapo. Mukwasha arapa, mudzimai wake arapa, ini muri apa. Handiti tikafunga kuti pane dambudziko ringave riripo pamukwasha, pamwana wenyu, mukwasha kana muchida kumudeedza kuti muende naye patunhu kuti zvinhu zvigadzirisike, handiti amumutore muchimuti womukwasha toda kuenda newo kun'anga, toda newo kupostori, munoti mukwasha handigone kufamba nemwana wangu, iwe usipo semurume wake. Handiti ivi muchiziva kuti pane pamwe pamusina kunzwa zvakanaka naye, monopanzwa muri bese naye. Munoona musha wenyu uchidii uchigadzirisika. So mukwasha mombe mu3 weeks changa nhasi yatiri kuda kuti vatezvara vangakuudze unodare toita 2-3 hours tichitaura nyaya yakadai so iyi haisiri yatingataure, hadzisi yatingataure. Munamato wangu dai taizoona namatirai kuchembedzana kutsvagana kuti mukasvika papa mobvunza kuti komai vari kubuda kudzai. Ndatiregai ndikumbire kutaura nokuti dambudziko guru ndo riripo chairo chairo, mabaya dende nomukana mama. Ndati ini muno mudare rechivanhu nditika tinokubatsirai kana vanhu vada kubatsira. Handiti mabatsiriro edu tinokubatsirai nemashoko, nokuti kana mazvitaurirana muri moga mukazvikundikana, mukazvinzwa zvichitaurwa neumwe kuti handiti mazvoona zvezvatozinotaurana zvino, dai tambudai muvengi izvozvi makagara ndobasa kuti vakanzwa chimushiseka mumba ironda pamuvengi iro aatoda musemwendeka avadi ene zvinoshanda tiri vatatu muno takadai. Vanhu vakanzwa tichiseka, ada kutoziva kuti vanhu vazoseka vakadai ava chii, asi vakanzwa tiri ikapinda munoini mai avo vanotutya kuti ndimhoresa musemwe wotuti vakapinda pa. Izvozvo zvinofadza Mwari. Hakuna vanhu vaviri vanofamba rwendo vasina kurana ate mashoko avo. Kuti mutorane munogarisana baba namai mumba, chekutanga kudanana. Mukazonzwa umwe uya akusiya kumba kwavo kuti haada akuuya marangana, katichipambaika rwendo rweupenyu sevanhu vakarangana. Handiti dai mandinzwawo ndinotambira shoma dambudziko rangu parigere pari zvino. Kumwe koso kukubvuraudza ndokusaka ndandine zvivindi ndichigara nekomedzerwa kwese kwanga kuripo ndichiramba ndigere nemhuri yangu. Asi dambudziko rangu mudzimai wangu ane chivanhu. Chivanhu chainacho chinozikamwa namadzite zvavangu. Vakatonditambidza machira ndikaenda nawo kumba kwangu nechivanhu. Asi muchivanhu umu ndo mune ngozi nehondo mumama. Baba ndakavaudza kasingaperi, havasi kugonawo kundibatsira kuti chivanhu chiri chitanga. Chivanhu ichocho zvatinoita chinoda kuzikanwa. Munhurume here ari kusvika pana mai ake? Mhepo iri pavari ndeyemunhukadzi here iri kusvika pavari? Kana mauya kuno muchifungidzira kuti zvinhu zvinoda kunobhadharirwa mari kwakati, zvinoda kuzonoitwa zvakadii, zvinoda kuziva chete kuti mhepo iri pamunhu imhepo rudzii, yakakumbirwa here homwe yake kuti inogara neumwe munhu, zvakaitwa here izvozvo. Handiti aiwa ndo mashoko anotaurwa kamusokutanga. Handiti saka iyoyo manje hatidi tiitaure tiri papo patira, inoda tiri munotega madzoka. Handiti mambo tauya hameno ndauya namai baba mugone kuvapa nyaya idzodzo, tiri muno inyaya inoda kubatsirwa vaviri. Handiti iwe nemudzimai wako muri tu dare rinosumuka. Handiti
ukaona wabvuma kutambira mbatya dzawapiwa nevaridzi vemunhu, ungada une rugare rumwe rwakaomararayo hama yangu wautamba nawo topiwa chete chati kupirwa chete munhu akaada uremu hwake. Iwewe nenyaya yako yepfuma yepasi mungadai musingatoitana zvamukuita, handiti? Unoona zvinhu zvako zvifamba zvakati, pamunongosumudzana mhepo zvinhu zvese zvinobva zvavhara, motsvaga kuti n'anga, motsvaga kuti chii. Don't waste time, dzokera apo, handiti? Uchitangana neuyu panyama pane zviripo paari zvinotsamwa, handiti? Musi iwoyo inoda kuti ukadzoka pano tokuudza kuti nyama uchida kudai unotanga watokumbira tinotambira ishamu uyai muno ndomudare penyu mamama just imagine motokari iri kufamba munokuna munhu asingazoti motokari iri kuuraya. Ndizvo chaizvo ishe wangu uyai muri kuita ndiko ndatoda kubva apa. dzimwe nguva ndinorohwa asi ukavabvunza havazvizivi. Mukomana wetisheti temawo anoti kana akutitaura anotaura zvinonakidza, ngatisiyanei neiyi manje tati modzoka iyi ndokumbirawo zuva chero pamada kuuya motora nhamba dzangu moti pakati pesondo ndopatine tiri free kunze kwefriday iyoyi, handiti? Pamada kuuya mouya namai pano topinda mukanseling yedu totanga panhau yechivanhu. Dambudziko riri pari, nyaya yokuchema nayo iyi, tsvaga gogwa iwe nemudzimai wangu. Nyaya yokuchema nayo iyi, tsvaga sekuru iyi. Nyaya yokuchema nayo iyi, zvese tinazvo, ndokubasa kwedu, nokuti matambudziko amuinawo aya haasi yenyu mega mama. Ndichakukumbira hangu hazisinyaya kutaura zvizvangu, ndakutongokumbirawo kukanzelirwa murume wangu kurova. Zvese izvozvo Inini kana mushanda kufunga kuti iye nekuti zvinotoda kunamatirai mashoko atanga tichitaura panapa aya haasi vaviri vatatu vanawana pamwedzi chete umwe chete, vaviri vanoawana mashoko atanga tichitaura panapa. Tinogona kupedza gore pasina awana. You are very lucky musangane nawo atiri kutaurirai pano nhasi. Munhu akachenjera unodzidza kubva mukukanganisa kwoumwe.